kwavaita netsika dzechivanhu tichivhura dare redu zvepamutemo. Saka ndinokukumbirai vana baba tiuchire dare mumashure mangu, vana amai muchiridza zvemipururu tiuchire vana baba. Why? Ndipe nyaya tione. Muudze, akuita dani ye? Michelle. Oda ubereki unonzwa izvi. Taura. Nini ndinoda murume wangu asi akandidzinga kumba akandirova. Nyaya yacho naitori kumapurisa izvozvo ikupinda musi wa 7 7 March ndopairi kupinda. Saka murume wangu uyu akanditi zvonigara ndandiri kumba kwamai vangu ndanga ndichirwara kumba kwamai ndakati ndipowo kamari ndiende kunorapwa kuchipatara achakabuda ndipowo mari ndiende kunorapwa kuchipatara kusvika ndakambaira ndiende kumba kwamai vangu pandaenda kumba kwamama pandasvika ndati mama kutomuashi pamuviri pangu panenge pakuda kufa ndine mimba izvozvo ine 7 months. Ndati mama, pamuviri panenge pakuda kufa because ndokudaro. Mama ndopavakabva vanditi, ah, mwanangu, zvondoita wafonera murume wako here? Fandati e, ndamufonera. Ndamubvunza ndati, une mari here yekuita sekuti ndirapwe? Ndakumubvunza ndiri kumba kwedu. Ndamubvunza kudaro ndiri kumba kwedu, iye vati zvona handina mari, ndichatsvaga kusvika zuva rodoka. Pese vabereki vangu vandiendesa kuchipatara, vandiendesa kuchipatara kudaro. Saka apa ndichiri ndakangomirira ndiri kumba kwamai vangu ndichiti munhu ari kuuya kuzobvisa pfuma mumba kwedu, haasi kuuya kuzobvisa kana chakauya, kana tsvangirai kuna hakuna. Alright. Mubvunzo kuti uchiri kundida here, Didi? Uchiri kundida here, Didi? Because anga akandinyepera, akanditi mukadzi wake akafa. Then I find out mukadzi, inini pandikasudunga chienda kumba kwedu chienda unorapa, ndikuona mukadzi auya mumba. Ndabvunza kuti ndiani kwauya kumba, hanzi musikana webasa. Ndikati musikana webasa ukupi? Haana kundibudira pachena. Saka uri kuona sei marriage yako? Hapana marriage because kumba kwachona ndairarama neraisi, upenyu hweraisi, kuti iye aibva kufreda, munongozoti kufreda kunobohwa chisadza, aibva kufreda adya sadza, inini makuseni, masikati ndaidya raisi, manheru apa ndiri munhu andingazvitakuri. Saka uri kuona sei rudo? Pano rudo here, mwana? Maonero. Ah, inini semaonero angu hapana rudo, anenge akutondinyeperawo semaonero angu. Hanzi uri kundinyepera. Alright. Dismiss rudo, marriage takanzwa. Because ndaona kuti apa hapana anopa mushenga. But magariro nematsananguro anoudza kuti mambo vanopa judgment. Ndakanzwa judgment. Dismiss marriage. Mazvinzwa? Judgment hapasi nekuti rudo taparadza. Pamusoro imamo. Marriage takanzwa. Kana preparation ipapa paizvozvo ndakutosvika ndasarwa ndine mwedzi wanendafu, hapana kana preparation, asi munhu ari kuenda kubasa mazuva ese. Right. Endai panze mutaura nyaya ye endai panze mutaura nyaya yepreparation yemwana. Lutsotsi. Endai panze, hakuna date, hakuna pasi date kamira akakupakudana.